Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Anditika ndanzwa vazukuru vanditsvaga zvakanzi zvanzi nachangamire svika kuno pane nyaya yemudzimai pakabiwa mari here pakazoitwa sei pane madzimai akawanda wanda hanzi nachangamire uya kuno titi mwinyi ndikati aiwa regai ndisvike nyaya yetizi kuti yakafamba sei zvakaitika musi iwoyo vazukuru vakauya pamatare sekuuya kwavanoita nguva dzese vasvika vazukuru ndakavabatsira ndopavanonoka kuenda mumwe wacho ndiwo wandakatoya naye pavazukuru vanoti vese nditakauya navo vese vanonoka kuenda ini pamusha handidzingi munhu musha wematare haudzimbi mwana munhu unofanira kugara vakasununguka seuri pamba pako varume kuvakadzi endai munovata mapedza kutya ndapedza nemi muzomukira mudzimba mungapondwa murungonzwa kuti vanhu vari kupondeka zvekunetsa vazukuru vechikadzi mumba mevakadzi tanyarara paya ndagozivei mwachewe koedza sekuru uyai chiiko anzi pano paita nyaya yei zvikanzi pashayikwa pfuma pfuma yashayikwa pano zvikanzi ndikati daidzai vanhu vese vari pano vapinde pai mudare vanhu vese vapinda mudare vakadzi ava vaive vana vakuru nemwana akaita mazira e3 ndembaka mwana kachuka turi pana anyway ina handisida kunongedza munhu kwamabva nako kunondinyadzisa mabva nedivira robert mangwana akanzonda anoti kudii pfuma yeipana hamuna kuiona hatina sekuru ini ndikati handisi kuda kukunongedzai ndati isai pfuma yangu kana wanga wangoshavirwawo unotaura kuti ndashavirwa pano tokumbirana rurekerero aiwa sekuru haitai zvamunoda haitai zvamunoda ndiwa taakunzwai kuti munogadzirai ndinoyo ndatora mishonga yangu ndikati aiwa zvinetse mucheka wangu mutsvuku oi mumwe nemumwe ngaaise zita rake nemutupo mishonga yangu yega inotsvaga pane nyaya inotsvaga yega pane pfuma iwe sekuru vaita vanhu vaya vachipedza kuita ndakagadzirapo vachiona mhiko yandakaisa ndeimwe chete yeurwere wokuoma rutivi kana kuti aikanjeri 2 zvanzi matipedzera sekuruka zvaita pane mukadzi mumwe chete akangondaira kuti pano pachagarigari hapachandombobatsirikani kana pachizonzi pashayikwa pfuma kudai hapachagariki ndikati mwanangu mashoko okureva aya hatisviki mukuzosvika mukuri wamazuva aya inga iniwani ndaramba ndichienderera mberi nekukubatsirai zviri kureva kuti zvandakoita izvi zvichapangidza zvega kune pfuma yangu tanyarara aiwa ndizvo zvisekuru taonekana zvakanaka ndione vamwe vazukuru vadzoka kuzotora imwe mishonga vamwe vazukuru vadzoka kuzotora imwe mishonga uyo akazoita zvekurizirwa chingiro nehama kune muzukuru wenyu sekuru anga ari ikoko muzukuru wenyu haachagone kufamba aoma chirutivi ini muzukuru upi ndokubvunzana naamatuwe naye matuwe muzukuru uyu ndeupi uya anoera mutupo wenyu shumba uya ndikati vaudzei vasviki padara padzimbi munhu tozunzwa nyaya kana achinge adini asvika zvokwadi akatakurana nehama dzake hanzvadzi dzake 2 komana munin'ina vake mumwe chete kuita vangani vana vapinda muno munhu akatotakurwa haasi kufamba haasi kudii haasi kudii auya akandoka parara zvino umwe hanzi ndikati chiri musimunza yagare mwatsigira rutivi chii sekuru regerero tiri vana tinotadza
wakaita sei sekuru regero tiri vana tinotadza chii haasi kutaura sekuru regero tiri vana tinotadza ini nekuziva zvangu kuti nhau dzese dzakagadzira apa abatiwa munhu inini handina kukwanisa kududzira hama dzacho ini handina kukwanisa kusimudza muromo wangu kuti nditaure kuti iwewe hauna kubatwa here nemushonga yandakagadzira pano ndikati aiwazve ukuona yachema yabatwa kana ichinge yabatwa ndiyo ngaicheme yochitsanangura kuti ndakaita zvakati ruregerero notambira ndoona zvekuita zvakanaka mangwana angori kukumbira ndida kuona sekuru ndida kuvakumbira regero auya ruregerero ruyanga aritaure haana chaari kutaura anongobata makumbo ndabata makumbo angu sekuru ruregerero wakatadzei ruregerero chakambira haasi kuda kutaura indikati pamwe hama dzake chokwadi ndakasvika mukunyepera ndikamuudza kuti ndikuenda kugokwe kana muchinge maandadzoka ikoko ndichazokutaurai ndaita sei ndadzoka ndo masimukiro akaita nhama dzake achirwara kudaro kurwara kwekuzviitira tsvina kurwara kwekuti haachagoni kufamba ruoko rwadai rwaoma parutivi haasisina zivo ndozvaitika nanhasi handizivi kuti aripi handizivi kuti zvakafamba sei haasati andiudza chokwadi akangonyarara nanhasi asi pfuma yangu pavanhu 5 vandakagadzira ega akadai ndiye asangana ndambudziko ripi mhiko dzandakatara pano hadzina kutarwa nemumwe munhu mazita vakaisa vega mitupo vakaisa vega mishonga ndikaisa varipo zvese ndikagadzira varipo asi zvapo nhasi vachitotigadzirai agadzirai seku vakomana ndakataura ndataurazve vachitigadzirai vedu uye zvamuri kutamba nazvo izvi zvandinotaurira vanhu zviya kuti ndinogadzira musaite zvekutamba handizivi kuti vakashora mumwiri kana kuti vakanditarisira poi mishonga haisi yekutamba nayo harisi sadza hausi muriwo wokusevesa musadza midzi havana kuzvitenda ndikanyarara vazhinji Robert vandinogadzira vanosvika mukufa vagosvika mukukuwarisa vakanyarara vasina kutaura nenyaya yekunyara asi kunyara hakubatsiri anofa ndiwi anotambudzika ndiwi ndipe gwati rangu badzi wosunungurwa upenyu hofamba hoenda mberi wabatiwa sei iwewe wega pakati pevanhu 5 vana vese vakasimba nanhasi vamwe vese vakauya nanhasi vachiri kuramba vachitira mishonga yavo hapana vese vakasimba iwe wabatiwa sei wega neriwa irori saka ndakuona kakuti ndo pane pfuma yangu ipapo handiti ipapo maita zvakanaka Changamire pavazukuru vacho vandakauya navo vazukuru vakapotera nekwandiri vachiti isusu mukoma hatina upfuma mungatitsvagirei kwatingaitese kwatinganobatsirwa ini ndokuuya kunoku ndokuita se ndokukuchemerai Changamire kune vazukuru vakadai pfuma iri kuramba kutamba ini semunhu anokuzivai ndokuti aiwa ngavauye vazukuru ndakabva ndauya navo vazukuru vaya sekutaura kwamuri kuita pavazukuru vese vakauya ivavo vamwe vakabva vangotiwo zi asi pane mumwe muzukuru wechikadzi zvakare akabva azonditumira mashoko achiti hona Robert kubva pandakabva kwaChangamire shumba koye ndakarwara kutaura kwandikuti ikoko ndakatooma mutezo zvinhu zvandanga singatarisiri inini ndingaitarisira kuti ndikaenda kumasvikiro kana kuvanhu nemudzimu ndobatsirwa dambudziko rangu rapera dambudziko ramai vavo rakanga riri dambudziko rekuti vaininirwa kunzi muri muroyi ndikavabata ivo amai ava ndokutombomira zvechechi vakasiya vati ini ndakumbomira zvechechi kuti ndimbonobatsirwa kuchivanhu saka vakabva vanditi hona urwere hwangu ihoyu hama hadzada kundiona vekuchechi havachada kundibatsira nekuti iwe wakabva wanyorawo uchiti amai avati ndakumbosiya zvechechi
ndakumbobatsirwa kuchiwana ndakati ndizvo zvakaitika anditi saka ndakabva ndarwara saka ndakatoti ndakati chitoto ndichaita mazuva kuti ndiwe ndizomboita matare nemi nditi kuonai Changamire munhu wamakabatsira akaari kunzi ari panhoo toita sei ende ari kunzi akatoti ndakatorwa nevana ndaakwazani sei saka ndonyaya mabva maita se yabva yasangana nenyaya yandakaenda kufambira kuno kuti amai ava vari kuti vakarwara ina havana kunditaurira kuti pakashayikwa mari mai ava kuuya kwavakaita vanga vasingarwari vakazvisimbira mushe vatobva pano tiri kufara tiri kudini wobva kumba kwako kuya kuzobuda pfuma azvigoni iwe Robert haikuona kunetsiwa navo nekuti chakaitika vanochiziva chakaitika vanochidii ina handidi kubirwa handidi kubirwa tinopedzerana handidi ndakatsamwa Robert kusvika musi wekupedzisira ndakagumbuka nekuti pfuma iyoyi yaive muridzi wemusha arida kuenda kunokwacha zvenungo zvoda kuti zvikwashiwe muridzi wemusha akati imi ndimi munoita basa rekuchengeta vazukuru pano iyo ndipei pfuma yangu budisai yenyu yemuchikari chenyu mundipei pfuma yangu ndiende kuenderera mberi nebasa hapana kuzhwa rinopisa ndakagumbuka inini ndikabatikana kuti alright ndiri kukubatsira pachena wauya nedambudziko ndaritambira ndati ndoda kukubatsira uroyi wako ndobvisa hama dzako dzokubatsira zvakanaka wakusvika futi pandiri wako ndikanya zvakutooneka kuti nhasi akandikanya pavanhu vashanu Robert wobatwa wega nemhiko yatakaita munhu wese achiona kwanditi vamwe vacho vakauya vakavaona kunyanyanyanya mbuya vaivo vaya vaiti maziso vaya vakavaona vaya vekuhazani vaya vakagara pano vaya vangaoneka mwana kare ndikati uyai mesi ndakavadedza vakaona umwe wacho wechitatu nyakuchengeta pfuma ndikati uya akaona akari kamwana kadiki ndikati wazviona akavaona vari pano zviri kureva kuti mai ava zvandiri kutaura izvi vakaonekwa nevamwe vavo vakurwara vakadzoka pano nyaya iyoyo ukatiibvunza ivo vese ivava vavakauya navo vandikuudza kuti idi takavaona ndanzwa kunyara chaizvo zvinonyadzisa munhauti paunobatsirwa usvika wonyira ipapo nyangwe nhamo hapana asina kumbira vanga vakutoti tonditsvagira mumwe anondirapa vasvike vabefutiko vabefutiko ndiani anokwanisa kuvaonura kuvarapa ini ndakagadzira mushonga wangu hausati waura uchiri kuenda mberi zvokuti mashoko ravo vaitisa kuti vatondipa mhosva yekuti n'anga yako iyi n'anga yako ndeyako n'anga yacho iyoyo yako yacho haidi kubirwa handidi kubirwa ini handidi kubirwa miko iyoyi wakataurire makadii vanzvadzi ndiripo hangu mwana wababa wangu akadiwa aiwa ndiripo inini kuri sei ikoko so iri sei miri mazuva ano miri hapana chiri kumbochinjako pai maiti makazorwara mabva kwasekuru Shumba patakabva kwasekuru Shumba ndakazonzi izvoyowe vaisirei nyaya kumidhiya mungadai makauya ndikati ndakaita makore ndichingoti ndorwara nemusana muchingoti sisi parai vanozviitisa havadi basa vanoda havadi kutsvaira mumba vanenge vachingoti ndinorwara vachiemera murume saka ndakaonawo mukoma Silvester vachibatsira vamwe saka ndakangoti ndikaenda kuZimbabwe ndongonofonera mukoma Silvester ndigone kubatsirika ndo ndakaona kuti mumba macho maindiremera murume anenge achiita zvavari kuita kuti yacho upenyu hauna kana direction saka ndobva zvanzi aiwa uyai kuno kumabvuku ndo kunoimba yakasiyiwa yababa vedu
ndobva ndaenda kumabvuku kuya. Handina kumbopaita nguva, ndakangosvikawo vachiti maida kutengesa imba. Ndikati hanzvadzi, handingamboite musasikamu wokutengesa imba. Makauya ndofunga ndabva ndangostroka ipapo. Kustostroka izvozvi saidi rangu rekuleft mukoma Sylvester harishande izvozvi. Ndakatoona tete vandakabva nawo kuZimbabwe vanongoita basa rekubvisa mapamba. Mwana akatiwo mama uyai panoku. Makabva atiwo murume pandakastroka ndakabva vana vakati ava vagara ipeshendi yekwambuya Shumba ngavaende kwambuya Shumba. Ndobva taenda kwambuya Shumba kuya. Mbuya Shumba pamakabva imimi vakangoti pari kudiwa $10 yehuni handiti. Ndobva ndabhadhara $10 yehuni ndobva zvanzi takuisa mugati. Tabvisa chii yavaitaura chiya kana muri kunyatsondirangarira ashanda nevanhu vakawanda. Handiti vakati pane mhepo yakaiswa kumusha kwamakarohwa. Saka makazodzokera mastroka makanzi muri murwere wokwashumba pamadzokera. Ndobva ndadzokera. Saka tavangosvika ndobva vadaidza vamwe amai makaenda nani, makadzokera nani semunhu anga astroka? Ndakadzokera pane hanzvadzi mbiri dzakandisa mumota. Vakadzokera neni nemunin'ina nekuti kanga kari family gathering. Kekuti ndirondedzere sei ndakazoisa nyaya yangu kumidhiri. Handiti. Saka sekuru wakati chii neurwere hwamanga maanaho? Sekuru neurwere hwandandinaho yakatosvika mukoma Robert ikatoita change scenario chai. Nekuti vakati iwewe ndanda kuti gara pano. Tiite sei? Tikumure nhingi. Ndotovawo nenhingi neevidence yemeseji yandakavatumira kutoti vana vari kubvunza kuti zvamakanzi izvo imimi ndimi mune mhepo iri kutikanganisa. Chakakumurwa here chinhu chipi? Icho chakanzi izvo ndo chiri kutikanganisa. Ndikabva ndavabvunza vakati kuisa kwandakakuita mugate muzukuru ndokupedza kwandakaita chi ndokugadzira kwandakaita. Ndakatovaataura ndikati kumba kwacho ndiri kurwara, ndinongova 1 kumba ikoko, kuchera mvura muruzevha munondiremera. Saka mukandipawo mushonga ndikachidzokera kuna baba ndenge ndiri panzvimbo 1 yekuti mvura inenge iri padhuze ndigone kushandisa mishonga yangu zvisina kurema. Vakati ndobva vatondirengedzera mushonga mufunge mukoma ropa. Vakati uinde wababa uinde wenyu, kana masvika ikapera munoti totumira nebhazi. Handiti. Imimi muri kwa sekuru Shumba. Handiti. Nyaya yemari nevamwe vazukuru vanga vari papo zvakafamba sei? Nyaya yemari panzizvo musikana webasa akapiwa bhachi mukoma Robert. Akapiwa bhachi akanzi bhachi zvanzi ainayi. Saka bhachi reranzi aineri kunzi manga muine mari yasekuru pamba pataatiri. Saka ndobva panzi pashayikwa mari. Pashayikwa mari kudaro ndokubva zvanzi izvo vese vanga vari pano nyorai mazita. Nekungova inosese yekuti hapana atora mari ndiyati ndanga ndine $30 ndoenda ndatumirwa mari nemwana kunzi mati muda kufamba mari. Ndobva ndapfuura pamakonektori ndichitora mari ati ini ndo mari yandinayo. Saka mari yakangonzi mari musikana webasa akati hamene paakatora akaisa wardrobe. Aisa wardrobe ndobva zvanzi izvo pashayikwa mari. Pashayikwa mari. Ndobva mabhegi atosechewa. Ini ndikatoburitsawo yangu yanga iri kuseri kwefoni kati ndo mari yandinayo iyi. Zvazonzi handinyorai mazita zvameno zvakafambawo sei. Inini hangu nokungovawo mukoma Robert nekungovawo nemowashuwo wedhi yekuti zveshuwo mari handina kumboibata. Pakangonzi pashayikwa mari.
ndosina yakangoitika ipapa ndobva manyora mazita ndobva tanyora mazita ndobva anzi anenge ane chaakaita pamari pane zvaitika paari zvakanzi zvii zvinoitika paari hatina kumbozva zvinonzi zvichaitika. Inini ndakangobvapo shuwa mukoma Robert ndine mwoyo wokuti Mwari inini handina kumbobata mari handairiyo ndaiona saka ndakatongoitawo nhingi mazita hatina kuziva kuti zvii zvichaitika. Pamakanyora mazita vakanyora here kuti zvii zvichaitika? Halo, handina kunzwa mubvunzo. ndati pakanyorwa mazita makanyora pai, pachipepa kana pajira? Pajira ipapo. Tanga tiripo. Mese manga muripo makanyora handiti? Tanga tiripo makanyora. Iyo sekuru vakati mhiko yavari kuisa kuti munhu akatora mari yangu achaita sei chii? Hatina kubudirira pachena kuti zvii zvichaitika. Handiti? Imimi pamakadzoka kwasekuru marwara, pamakadzoka nehanzvadzi dzenyu, makasvika kuti kuna sekuru dambudziko randinaro nderei, uye makamboti here muda kutaura nasekuru muchitaura navo? Aiwa, patakadzoka vakanga vatofonerwa kuti izvo tine murwere murapwa wenyu kwastroke. Tikatowana vachitoti vanga vakatotimirira vachinoti takatendererawo nekurasika. Inini vacho stroke yakanga yakandova zvokuti kuti ndinzi director kwamakaenda ndarisingakwanisi kudirecta. Handiti? Saka takatendera tikanonoka. Regai ndidai so. Imimi masvika kwasekuru, hamuna here kuti kuna sekuru ndoda kukumbira regerero? Ini ruregero wandaitotaura kavaitiwo nemhepo iri pauri ungadai usina kuita back to sender, nekuti ndanga ndine darewo rangu rekutiwo zvandai ndaitiwo kunoku baba vane girlfriend iri kutonetsana nhasi. Saka maida kukumbira regerero regirlfriend yenyu kuna sekuru Shumba? Aiwa, ivo vaitiwo ungadai usina kutanga wakaita zveback to sender, mhepo iri pauri isati yabviswa. Ndikati handange ndaziva kuti chii, kuti kana mhepo isati yanyatsobviswa handifaniri kuita back to sender. Pamakabatsirwa nasekuru makaita back to sender? Takatopiwa jira rikazorai. Aiwa, muri kuti maida kukumbira regerero rweback to sender. Ndiri kuti pamakaitirwa matare enyu musati masvika pakunyora machira iri ramakanyora, makanga mapinda mudare muchiitirwa here back to sender yegirlfriend? Aiwa, takatozoti imimi mapeta munhingi yenyu yebasa renyu ndobva ndatotaurawo kuti sekuru mataura. Ndoda kunzwa kuti makaita here back to sender yacho? Zvanditi mukoma Robert takatopiwa jira rekunzi nyorai zviri pamwoyo pani, nyorai zviri pamwoyo penyu, tikatopiwa. Aiwa, jira iri ndenge muri kusanganisa nyaya. Jira iri rakanga rine chekuita nekushayikwa kwemari, kwete dare renyu muri mega, handiti? Aiwa mukoma Robert, jira rekushayikwa kwemari nejira reback to sender zvakaita zvakatosiyana. Alright, ndapanzwisisa. Ndobva mauya makuti ndoda kukumbira regerero rwei? Aiwa, ina ndambotaura nenyaya yekukumbira regerero. Kuna sekuru hamuna kuti ndoda kukumbira regerero? Handiti? Nekuti regero randakakumbira nderwandakakumbira muchitonditapa nhau yenyaya yevana yekunzizvo. Saka mhepo iri pamuri yaikanganisa vana. Handiti ka? Alright. Sekuru mazonditumira message mimi muchitsanangura sekutsanangura kwamaita kuti mabva kwasekuru Shumba makazorwara, handiti? Makaizoita stroke mukazotorwa nevana mukaenda kuSouth Africa, asi hamuna kundiudza kuti makambodzokera kwasekuru Shumba pamakarwara ipapo, handiti? Zvisinei, sekuru ndakazovatsvaga inini nenyaya iyoyo. Sekuru ndokuvabvunza kuti sekuru ko murwere wandakauya naye ini ndakamubereka ndichiti mubatsirei pachena,
makamubatsira ndiripo ndakazosiya ndakuti tumwe tokupiwa mushonga nechika unozosara maakuitirwa inini ndaenda handi ndizvozvo. Murwere uyo ari kuti akazodzokera kumba ikoko ndokusvika kuita mazuva ndokuzorwara nestroke kuoma mutezo ndokuzodzoka futi kwamuri kwosei musina kumubatsira nekuti meseji akanditumira izvezvizvi ine mazuva iri kutaura kuti ndichiri kurwara uye vanhu vekuchechi vaakutondisema. Mukoma Robert ndakati tayarapo vakamuka kuseni vakati izvo pane dare randanga ndichifanira kupedzesa kune rwendo rwandaifanira kuenda saka takudischarge hai imboendai kumba munoshandisa mushonga wekana mazopora mouya. Saka ndo mabviro andakaita kwani andakaita kwasekuru Shumba ndichingosvika veukama vakati handei kuchipatara nokuti stroke ihe inotoda chipatara kuti zvioneke kuti chii chakonza stroke. Ndobva ndangopinda muchituza ndakaita kunge Tuesday ndorimo kana 1.5 mawiki ndokubva veukama vati munhu ngaasendetwe nevana vake chichi vana vakati manje zvatiri kuno tese kuSouth Africa ngatichingobatsirei mama tivakwidze ndege vauye tione tiri pai pamwe chete semunhu akanga ndiri murwere wokuti kana kutaura kana kunyatsofunga kwanga pasina kana mishonga yacho yakapiwa muninga wangu yeye patakaenda yakanzi endai munovashandisira kumba mozodzoka handitombozva kutoti yakazofamba sei mishonga iyo Mukoma Robert. Saka sekuru Shumba vari kuti ivo mashoko avo mushure mekunge pashayikwa mari paine vazukuru vakawanda wanda imimi sevazukuru ndokunzi nyorai mazita mhiko yavakaisa ndeyekuti munhu akatora mari iri pano pamusha anofanira kuoma mutezo imi ndokuenda ndokunooma mutezo munoti china pa? Kana zvakadaro Mukoma Robert kutaura chokwadi pamberi pechigaro chaMwari inini kuba ndinokutya mari vandangogara ndaibata kutaura chokwadi chaicho chaicho chinonzi chokwadi chaikuti mari yokunzi ndini ndakaibata Mukoma Robert zvinenge zvakangondiwanawo asi zvekuti ndikanzi mari iyo ndakaitora ini ndakararama upenyu hwekuchechi hwokuti usabe chausina kuita sei. Saka tongoti kuoma mutezo kwamaita uku nekushaka kwemari zvinhu zvakangosanganawo zvazvo zvisinei nekuti makatora mari. Zvekutora mari Mukoma Robert handambotora mari handina kutora mari Mukoma Robert kutaura chokwadi nokuti chero patakabvako isu takatobvako tiine question mark yekuti uye musikana uyu aizotora mari oibvisa mubhachi oiviga zvakafamba sei takatofunga kutoti pamwe akanga atoronga kutoti pamwe sekuru pamwe zvavanosenza kubhawa pamwe vakanga vakadhakwa saka pamwe mari havasi kuita sei havasi kuiziva. Ndiani aizvifunga zvekuti kana vadhakwa havazivi mari? Aiwa kungofungawo kwedu sekuti ko aibvisirei mubhachi raakapiwa kuti aina aibvisirei achiti akaibvisa akaisa modrop. Alright, saka ngatichidaiso handadzi inini sekutaura kwamuri kuitira nyaya yenyu takainzwa inini ndokunobvunzawo Shumba vakati inini Robert rega ndikutauriri ende handisi kuda kuti ndivanze munhu akatora mari yangu ndakaisa mhiko yekuti achaoma mutezo ende achaoma mutezo angaende kuchipatara chipi nechipi angaende kunganga ipi neipi munhu ane sununguro yacho dhini. Saka ndo pandakazofunga nyaya yenyu manje kuti nyaya yakataurwa kudare kuti munhu akatora mari yangu ava mai vandakaendesa muzukuru uyu akati ndakastroka vaenda futi ndozonzwa kuti vauya vasvika kudare kwaShumba vaimboti asekuru ndoda kukumbira ruregero rwacho rwei ndokubatanidza nyaya ndokuona kuti aiwa chinhu chinenge chiri kubata imimi kufungawo kwangu uye nekutaura kwaShumba. Hamungamborege kufunga Mukoma Robert zvinotouya chete mupfungwa asi kana zvakandiwanawo zvakangondiwana hameno nekuhakana nemhepo zvekutora mari iyoyo zvechokwadi handina kumbotora mari iyoyo zvechokwadi kutaura chokwadi pamberi pechigaro chaMwari kana ndakangooma mutezo semunhu anga aine mhepo yani yakewo asi ndiregai ndichitaura vanhadzi sekutaura kwaShumba
ende nemeseji yavakanga manditumira shumbawo vari kuti inini munhu akatora mari yangu nemhiko yandakaisa. Chazvakaitika manje ndezvekuti musati ndisati ndauya manditumira meseji yekuti ndo zviripo. Shumba vakanga vatondudza kudhara kuti munhu akatora mari yangu pavazukuru vako vawakauya navo achaoma mutezo ende uchamuona. Ndobva ndanyarara imi ndokuzotumira meseji yekuti inini pandakabva kwashumba kweweka ndakaoma ndakaita stroke. Ndokubatanidza nyaya idzi ndakatika chakabata kaichi. Kana chakabata mukoma Robert chakabata parongo. Chakabata mhendo ndongotiwo semunhu zvamakambo zvingotaurwa kutoti ndine mhepo yandakangoiswa kuti hapana chakanaka chandinoita chandinogona kubata. Chokwadi pamberi pechigaro chamwari mari iyoyo handina kutomboitora ende handakana kutomboiona kana kumboiona mari iyoyo. Saka kana ndakaoma mutezo nekuda kwekuti inyaya yemari iyoyo ini ndakangotiwo semunhu anga agara ari muhondo yake yekuti uku murume ari kuchita, ukuwo girlfriend iri kungondituka, uku upenyu huri kuramba kufamba, uku ndiri kurwara. Alright. Ndakangofunga kuti pamwe zvatakazosvika tikaita argument kuna pabhudhuku pamwe ndo zvakandiita kuti bhipi yangu ite ikwire. Saka tochida alright, tinoda kuchipedza nyaya madzoka nehanzvadzi dzenyu pane pamwe hamudanyatsopanzwisisa. Maiti kuna sekuru muda kukumbira regerero rwei kunani? Mashoko iwayo ndakatongoaudza munin'ina wangu ndikati pamwe semunhu akaitawo hasha akaita back to sender, pamwe ndikumbira sekuru regerero rokuti pamwe ndakatadza kudzosera back to sender kugirlfriend yemurume wangu. Mokumbira kuna sekuru regerero kwati kugirlfriend? Matauriro avakaitaka vaibvunza kuti wakaitirei back to sender iwewe uchiziva kutoti une mhepo iri pauri. Saka ini pfungwa dzavo dzakangoti pamwe nekusaziva kutoti mhepo iri pandiri kana kuti iye munhu wacho anenge akaita tunhu twake itwoto. Nekuti pandaifambawo mukoma Robert kwainzizwa wakaiswa chiso chemhuka chekuti murume akakuona asadi. Alright. Mamwe matara hongu aripo asi ndati chaita kuti ndinyatsokubata ndichikutsvaga yemausiku anaya inyaya iyoyo yekuti inini changamire shumba vakandodza kuti iwewe Robert usanetseke because meseji yamakanditumira yakanditambudza zisingaite vanhu dzandiri kukunyeperai nekuti handisati ndambobatsira munhu zvinhu zvotadza kana kubuda kana zvotadza kufamba nenguva. Yakandinetsa ndakati regai nditese ndidzifambire sekufambira kwandinoita asi ndokubuda pashoko rokuti iwo changamire shumba vakanditi Robert usanetseke, usashungurudzike nenyaya iri kukushungurudza pamwoyo pako yandiri kuona. Zvinhu izvi ndini ndakazviita nekuti munhu uyu akaba mari yehombarume yehomwe yangu. Takawirirana kuti kana paina akatora mari iyi achaoma mutezo. Vanhu vese makabvumirana kuti sekuru itai zvamunenge maita. Mese mumwe nemumwe akanyora nezita rake nemutupo wake pajira ipapo. Nekufamba kwenguva zvakabva zvabata imimi. Handiti mazvona. Saka shoko randinaro kwamuri nderekuti kana murimi vanhadzi makatora mari iyi sekutaura kuri kuita vashumba, endai munokumbira regerero kana kuti vafonerei mukumbire regerero. Musunungurwe, mungaende kuchipatara chipi, mungaende kun'anga dzipi, asi munhu ane mhiko iyoyo nejira ramakanyora imimi zita renyu ndo pane sununguro yenyu ipapo. Asi kana musirimi regerai. Aiwa kana mukoma Robert maita basa magona imimi ndio kunonzi kugona ikoko. Inini zvekutaura kwamaita ndichadzokera noti nhamba dzavo ndinadzo kuti sekuru Shumba ndini muzukuru akauya namukoma Robert. Asi pandaifunga kutoti ndichabatsirwa ndichapurumuka muhondo yekurwara ndatova chibondokoto. Asi kutaura chokwadi pamberi pechigaro chamwari sekuru handina kumbotora mari iyoyo. Inini handisida kuti nditisane kana kuti nharo nemi. Nekuti handisiri nemuridzi wemhiko. Inini ndingori mutumwa chete. Handiti mazvona. Ende handisi kuti bvumai zvandiri kukutaurirai kana kuti zvirambei. Ndiri kuti zvanzi naChangamire Shumba, Robert usanetseke, usashushike.
pavazukuru vakauya vakanyora vega mazita nemutupo pajera rangu, ndakaisa mhiko yekuti munhu akatora mari yangu achaoma mutezo. Munhu iyeye kuti ndimusunungure ngaauye pano, kana musirimi musauye. Aiwa, ini zvamanditaura semukoma Robert nekuti ndindakaoma mutezo. Ndichatangira nawo asi ndongotaura chokwadi changu chandinonyatsoziva kuti sekuru kuoma mutezo mukoma ndakutongobvisa magloves nokuda kuti mukoma Robert vakandifonera nenyaya yemari, asi kutaura chokwadi sekuru imbonyatsondisecherai mudare menyu nekuti chokwadi mari handina kubotora mari iyoyo ini. Handitika pakanaka vanhu adzirika timboita zvimwe. Aiwa maita bani. Oyo muzukuru wenyu Changamire. Zvakuda kuuya kwandiri. Kana usiri wenyakutora kwati rangu. Wakuda kuuya kwandiri kuzodii. Wakuda kuzondibvunza kuzodii. Kana usiriwo wakatora. Inoita handiuyi nekuti handisirimi. Kuita kuti ndichataura nawo, ndichauya, ndichataura nawo. Kana kusangouya kana usiriwe. Regera. Kana usiriwe. Pavanhu vashanu ungabatwe wega wakadai. Kuti zviite sei? Taipedza Changamire. Aiwa zvina kuipa. Vana vanotopusha. Regaiti ndichataura navo futi zvakare. Kuti zvichida pandakakuchairai runhare panga paine vanhu, aizve zvapasisina vanhu. Asika munofa. Ende kana mafa hama dzenyu tichadziudza kuti mhosva yama yenyu iri kwashumba. Harisi guwa. Aiwa, inyari pachena. Saka ndazvitaura pachena. Nekuti harisi guwa. Ndagadzira vanhu vashanu. Iwe ndiwe wega wabatwa nemhiko yangu. Kungouya kuti ipapa kuti handina kumbobvira ndataura kuti ndikukumbira regerero. Akakumbira regerero kakanaka. Hanzi ndaikumbira regerero rokuti ndakatumira back to sender kugirlfriend. Ndamboda kuti tipenyatsi pato titsanangure asina zvinoti aiwa ina handibasa rangu handisi mutongi wemhosva ka. Ini changu kuda kutoyambutsa vanhu. Asi kana munhu achiramba nyaya dzake ndingaiti handisi mupurisa kaini Changamire. Ndiri mutambi wenhau. Pamusoro isoko takawana masivanda atsikira muno mukati medare. Mushure mekunge sekuru vagadzira mhiko dzavo, mushure mekunge mumba yechivatiro chevasikana mashayikwa mari, sekuru ndokudana madzimai ese aivemo, zvichisanganisirana nekamwana kadiki kari pano nhasi kanga kasina kuenda kuchikoro musi iwoyo, kane 13 years vakauya vese. Sekuru ndokuti ina handisi kunongedzera munhu nokuti kwamabva napo ndinonzwa kunyara, asi ndiri kuona zvangu munhu atora chii? Atora mari yangu. Saka chandinoda imi kana muchizviti makachena, ndoda kuti munyore mazita enyu pasi. Ndoisa mhiko yangu. Mushonga wandichaisa ndouchanotsvaga wega pane munhu atora chii? Atora mari yangu. Ucharonda wega mari yangu. Zvechokwadi sekuru akatora jira ravo vakavatambidza. Umwe neumwe akanyora chii? Zita rake. Zvichisanganisirana nemusikana webasa wepano, wepamusha pano pasekuru Shumba. Nemukadzi akanga abva kuSouth Africa aigara pano achirapari pano, vese vakanyorwa mazita. Sekuru Shumba vakataura kuti mhiko yamuchasangana nayo ndikukuisirai mhiko imwe chete yekuoma mutezo. Vakati hongu hapana akaramba. Kana mwe chete. Hapana kana hwana akaramba kuti aiwa sorry sekuru. Aiwa sekuru tiregerere iwo. Sekuru vakati vazukuru chimbonyatsofungai. Pada ushavi hwanga hwabatawo. Tikatosiya kugadzira. Vakambosiyana nezvo zvougadzira. Pfungwa ngadzidzokedzane pamwe chete unyatsofunga. Vakati kwete sekuru gadzirai. Sekuru vakanyora mazita avo vanavo. Sekuru vakagadzira vakaisa mushonga yavo vanhu vese vakatarisa. Vakatotarisa kwete kuti sekuru vakazoti ndozosara ndoita. Zvakatoitirwa ipapo munhu wese achiona. Zvikanzi mushonga kaya ndakubatai asikana. Zvikanzi batai sekuru. Sekuru ndokubata mishonga yavo. Vabata mishonga yavo mushure mesvondo. Vamwe vazukuru vaivepo vakanyorwa machira pajira apa vakanyora mazita avo vakatodzoka vachiuya kureview. Tikatoona kuti aiwa vakasimba. Uyu ava vaive pano vatatu ava vaigara pano vaingove pano. Tichiona kuti aiwa vakasimba. Ndokuzofonwa
zvikanzi kune murwere akabva kwamuri muzukuru wenyu sekuru Shumba akabva ikoko muchimubatsira arwara. Sekuru Shumba vakati upi, zvikanzi uyai naye kunoti muone. Chokwadi muzukuru akaiswa muchiguruguru mumotikari ndokuuya nguva yavainzi vasumuka nenguva yavakazosvika kwakwasvitosviba. Sekuru ndobva vandituma ini vakati enda unodongorera uone kuti murwere wacho ndoupi uyezve urwere hwacho hwakamira sei. Dzimweni dzenguva tinounzirwa murwere asisaite kupinda mudare. Ndakaenda ndikanodongorera ndikadzoka kuna sekuru ndikati sekuru muzukuru wenyu Masivanda pavasikana vaive kunyora machira avo pakashayikwa gwati ndipo pane umwe wacho. Zvikati ngauye muno. Chokwadi takaenda tikanobatsirana varume 4 vaive vakavasumudza. Ini ndakabata musana asi varume vaita kuti tibve panze apo pagedhi pasekuru apo tisvike muno mudare. Takamira ndofu takazorora kanokwana kashanu tichimbovagadzika pasi kuti vasvike muno. Vapinda muno mukati medare. Masivanda akanzi nasekuru ko ndiwe ko chii. Masivanda vakangotanga kuti sekuru ndiregerereyo, sekuru ndiregerereyo. Ndakumbira regerero rwangu sekuru. Sekuru ndakata tsoka dzangu ndofunga vakaita nguva. Sekuru vachibvunza kuti ruregerero rwei. Sekuru ndakata tsoka uku rumwe ruoko rutivi urwu rwastroke kusvikira rwani ruoko ndo ruri kushanda rwukunonanambira. Pavari kuenda kunobata tsoka uku vari kutochema ndakwairwadza. Rwei taura kamuzukuru regerero rwako rwaunoda kuti ndikuregerere. Hazvisi kubuda. Takangorara vachingodaro ndokuchizosumudzwa vakuendeswa mumba yevasikana kuti vanovata mumba mevasikana muno muchinhadzurwa kuti vamwe vasukuru vadi vapinde. Sekuru ndokuchizoti uyu munhu haana zvaari kuda kutaura asi ivo vanga vatoziva nemaitiro avakaita sekuru kuti ndiwo munhu uya uyu akatora mari yavo nemhiko dzavo dzavanga vaita pavanhu vakanga vauya pano. Pavakanzi ngavachienda sekuru vakati chitakurai murwere wenyu munomurapira mberi. Inini ndakuda kumbofamba ndadanwa kugokwe. Sekuru vachitonyepa zvavo nokuti vakaona kuti hana zvaari kutaura. Dai apupura chokwadi cheruregerero rwaari kuda ndaziva kuti zvindasunungura hama dzake dziripo. Asi akangonyarara. Akuenda kunosumudzwako ndakanzi daidzai amadhure ndokudanwa ini nemunin'ina wavo ndokuenda. Akanoti amadhure nditakurei ndoda kuenda mudare masekuru ndoda kunokumbira ruregerero. Munin'ina wacho neni tikati moda kunokumbira ruregerero rwei nokuti makabvira mauro muchidaro. Tinokusumudzai honai hamusi kusumudzika. Chititaurirai ruregerero rwamuri kuda kunokumbira. Toenda taakuziva kuti muda kunodai tombonorisvitsa mukati medare. Sekuru taakudzoka nemuzukuru wenyu ari kuti zvakati vochiti uyai naye nokuti tichakutakurai monorega kunotaura. Vavanyarara havana kududza ruregerero. Ndopavakachiti kumunin'ina wavo ndidaniro mwana wasisi vangu nditaure naye mashoko ekupedzisira nokuti ina handichararama. Munin'ina wacho akavapindura kuti ko kana muri kuziva kuti muchava muri kutipedzerei nguva tichikusumudzai tichidai tichiuya kuno madi kugara marega zvindi kuti tiuye kuno. Handiti zvese zvatiri kuita zvikurwadziwa kuti mupone. Vakanga akutoita agumbuka munin'ina wacho ndokuchibatirana kunovadzosera kumota. Ndo maendera ava vakadi avakaita vachidzokera neruregerero rwuya haruna kutaurwa kuti chii. Handiti maita basa amadhuri. Changamire mashoko yenyu kumhuri kuti kuna Masivanda tapedza naye. Mashoko yenyu kumhuri yaMasivanda ndeyekuti chii zvichida ndokungatobva. Mashoko angu ndeyekuti kutanga vanhu vashanu vakagadzirwa mikunini pakabatiwa mumwe chete. Vamwe vese hapana akabatwa nechirwere chemhiko yakagadzira. Vichibvira kumhuri iyoyo kana vachinge vachitaurawo nehama yavo kuti zvakafamba sei achirevesa chokwadi zvemachokwadi akadzoka kwandiri ndinomutambira uyezvo ndinomusunungura. Handireki kumusunungura, handireki nekuti ndinoziva zvinenge zvakaitika ipapo. Nekuti uri mumwe chete haungabatwi nemhiko yatapika. Vanhu vese muripo muidaidzira pikai mhiko dzenyu, itai zvamunoda, iwe ubatwa nazvo uri wega.
mashoko angu ndeyekuti kana vachigona kuri kunzi ataura chokwadi, kana asina kutaura chokwadi ini pana handi kumuona. Kana ataura chokwadi ngauye pano nesoka dzake wotaura nehama dzake, kana ega wotaura kuti chokwadi sekuru ndakavapodza ndiko kuti ndimusunungure. Inini shuviro yangu Changamire inoda kuti ndivepo nekuti munhu ndindakauya naye ndakamubereka ndokumusiya pano achibatsirwa zvinhu zvake zvisina kufamba zvakanaka ndokuuya futi kwandiri akutsutsumwa achimhan'ara kuti honaka inini ndiri murwere wani ndakaenda uko ndisingatorwara kudarira Shumba ndichibva ikoko ndokuita mazuva ndokubva ndatanga kurwara. Hama dzangu vakundisema vanhu vekuchechi kurwarisa vakundisema saka ndiita sei, saka ndopa ndati shuviro yangu ndeyekuti ngaauye tipedze nyaya yacho pamwe chete. Hama dzake kana dziri kuzvinzwa manzwa sekuru achitaura musanetseke, kurudzira hama yenyu iyo kuno isununguru nasekuru munopera mari ngavauye zvavo vasunungurwe pfuma isati yapera. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV